Pinda. Navasca. Sim. Direct. Vamos boya. Ukuzononoka kudaiso. Sha ndakakumirira nguwa dzizidzi. Ameno tindanonoka nini? Iyo wandudza kuma 10 kuti wakunogeza. Ma 10, 11, 12, 1. Kuzika mwezi na 1 unogeza hours mangani. Tabodi nenge mzoko kudaro kuti unoita nguwa yari kuchigeza udaro. Iyo mnyanya. Iyo ndaro asikana madara. Plus mroji yakashata saka. Odaza mdenga kaota sayo. Unye face day of watonyara kudaro unyara uchichangu unyara. Makusombo nyanya. Otherwise wasa mwari sisi. Mwasangu right round. Right round. Saka wandegree. Hapana. Ndongeka next time. Next time utaze. Pana vandu patini vandogara panapa. Ndoona pana ndona kana single bed kana. Sandaona mari yekuti nditeze nditenge double bed. Because ndakaisa pa labor imba ine ndoitoitenga ine. Ndoitoitenga. Akangozara mari shoma. Because maimba ine yakachajwa 80,000. Saka sufa ndabvisa kuma 75 ikoko saka angozara mari shoma zvayo. But my mind dressing. Tenda pedza. Macheya zvawo ndakangoti unokuita kuti baby ungapfa watengeka zvinhu zvikuti watenga zvinhu zvese masofa machichichichichichi tatori pandozongoita sei pandozongopedza kubhadhara mari yacho yese kuti kwa tobada chinja ownership tobada piwa ma title deeds yese chichichi tobadazongotenga hangu chi pasi ndinaimwe blazi yangu futi ku England haiendi doctor ngozatongira notambira mari tambira mari. Iwe. Masa ni Zimbabwe. Ku England. Madokta eku England andambira kamera yacho inozvika ma $10,000. Serious. Serious. Ameno kuti saka so baby ndokudasha nazo zvomashua zvajejeje toto zvise tonaso kuda kuti zvekubhipa zviye kuna vanobhipa isitofona serious baby inonazo kufarira zvozvo kuti zviri first time kudai so andikutanga kwakwe muno mandi watomboita bonde rebaby sha manje ndinotonzwa kuda sha zvamashuwa zvojeje zvinonzwa kuda ndinasana mboita bonde futi iwe ndinokuti manga 20 ndine 23 asana ndomboita bonde kuti sha sawo ngotelese totongodzidzira iwe tomboitere totongodzidzira ipapo sha dzidzira pai dzidzira ipapo pasingle bed aiwa kana ndingamboita nditi chopesewa mandara wangu nchemandara Asambasari, unongoriska baby sha. Aiwa kana unongoriska sha. Aiwa Tanga watenga mbete zvinhu. Kiteu. Mari mbete ndiandiroti unaimba ine ndakaita labor iyi. Ndazvanambudze ndakaita labor. Unozama mari shoma. Ndizotenga double bed mwana masinji ndizotenga twadazvezo. Patengera ikaba vanhu ndozvadza. Petete apa aiwa pandi. Manje mari yacho yakanonoka manje kuone yekuti ndipedze kubhadhara imba ine yandakaita labor nekutenga mbete ita sesha. Pano aimbononoka. Chaona nguwa yareba vanodaro sha. Aiwa. Chaimwe blazi yangu iri ku England sha. Chao zvinhu zvakafamba zvakanaka ndikona kutofonwa ikoko kutunzi ndiuye ndizoita kana kuti assistant doctor ku England ikoko. Aiwa. Ichanangoma nguwa.
Unotanga mubhedha. Ndentozera. Chingoriska baby. Aiwa. Baby chingoriska kana. Ingoriska kana. Ingoriska zvanatsi tisha. Aiwa. Azviita. Baby unodaro sha. Chapa ndina umwe sister wangu futi wakatograduate maiso. Wakatograduate ku university kusha. Oroda kuti teacher sha. Unodaro sha. Unodaro sha. Aiwa azviita. Unodaro sha. Plus blaza wangu ari kumbendo wakatoda unitumira zimota zihombe rakakuroda iso. Aiwa. Iyo ndio unochigara pa mother seat. Aiwa, unotanga kutumira mubhedha. Baby unodaro sha. Chi? Unodaro sha. Saka wewe ukabviswa umandiro ukabviswa pa mubhedha sha. Kuna mwa wandobviswa kana anodaro.